Vadikani, tinokutendai nekuramba muchingotandadzana nesu tiri muchirongwa Mike Samba Show. Satapinda muchikamu chechitatu, regai ndikutendei zvakaperera nekufarira Facebook page yedu. Imimi yenyu inonzi Mike Samba Show Official. Dzimwe idzi aiwa, handisirini, inotambika. Nhasi ndine vechidiki, saka ndiri kutaurawo zvechidiki panapa. Nyaya yetiinayo pano chikurura majasi, nyaya yekupfimbana, nyaya yecourtship, yedating, kuti munozivana here nemunhu wamakaroorana naye? Muri kuzivana here nemukomana wamuri kudanana naye? Muri kuzivana here nemusikana wamuri kudanana naye? Pamwe uri kudanana nemhondi, pamwe uri kudanana netsotsi, pamwe muri kudanana nevasingaite. Ndosaka taisa chirongwa chino, nekuti kurambana kwanyanya, vana vari kutambura. Rutendo, chii chiri kuitika? Ii, Mai Chisamba, pakaoma. Zvinonzi hazvo rume risinganyepe harirore, asi kunyepa kwacho kwanyanya. Dzimwe nyaya dzatinotonzwa mukufamba umu, unotoshama, unotonzwa kuti ah, varume vana vane flat ravanorenta mutauni umu, ravamunopota vachiendesa musikana, onzi hando pandinogara apa. Izvo anenge aine kumba kuna adzimai nevana. Wotozoti musikana uya pada nemimba, wozonzwa kuti harisi flat ratinongorenta iri, shamwari, inini nditori nemukadzi wangu ende handina zvandingakuitire. Wotozokatyamara kuti ha, kuchiri kunyepa here kana kuti kwatoo kuroya, Mai Chisamba? Asi rega nditi nhai Rutendo, munhu anongoti akadanana, waendeswa kuflat, vaakutonoita bonde murume nemukadzi, ozoziva kuti munhu yaane mukadzi, zvinhu zvatoipa kare. Nekuti kareko, munyika yakare, munhu waitoonawo kana hama yake imwe chete, mukoma wake, shamwari yake, hama dzake, kubasa kwake. Nekuti tiri kusangana nevana vasingazive zvese izvozvo. Kutobvunza kuti mukomana wako anonzani, anongoziva chete kuti anonzi Kennedy. Kennedy aniko? Handizive. Anobva kupiko? Handizive. Ko mwana wekwani? Handizive. Hamunawo here shungu yekuziva kuti mwana wekwaniko, anoyera mutupo upiko? Hazvina basa here zvise? Indanzwa kuti iwewo unoshanda zvekusumudzirawo tsika nemagariro. Muri kuzvikoshesawo here zvemitauro yedu, zvetsika nemagariro, kuziva kuti munhu anobva kwakati, achiyera zvakati? Ichocho ichokwadi, Machisamba. Ndo zvatiri kuedza kuti tichiunza, asi tikada kuti titaurirane chokwadi, zvakanga zvakupera, kana kuti rega nditoti zviri kutopera, nekuti munoona kuti isusu sevana uye nevana vari kukura, dzidziso zhinji tiri kuiwana patelevision. Kureva kuti zvatiri kuona zvichiitwa kuAmerica ndizvo zvataakuda kuedza kudini kuita munomu, asi pada zvimwe zvacho hazvienderani. Munoona sokuti kunze kwenyika uku vanorarama life yatingati iri inofamba nekukurumidza, zvokutoti vanoshaya nguva yekuzivana. Unogona kutowana vachitoenda paintaneti chaipo kutsvaga kuzivana. Isusu munomu ndinoona sekunge tine nguva, nokuti tikada kutarisa kana kushanda chaiko, vazhinji vanoshanda between 8 and 5, kureva kuti tine dzimwe 8 to 16 hours dzekuti tizivane, asi hatisi kutora mukana iwowo. Tinobva tatoona sekunge taakurarama tiriko, saka zvinhu zvose taakuda kuita tichizvimhanyisa kunge zvemufirimu. Asi tikada kutarisa firimu, tinoratidzwa 30 minutes kana 1 hour pamakore mangani. Saka ipapo ndiri kuona kunge paine dambudziko hombe rekuti taakuedza kuteedzera zvisiri zvedu. Izvowo tikada kutarisa pakuzozivana neshamwari nehama, unogona kunge uchingobhabhadzirwa, tichaenda, kana kuti unogona kutonoona vamwe vanonyarara, because tikada kutaurirana chokwadi, ini pamwe sekuru vangu vanogona kutouya negirlfriend yavo, ndichiziva kuti mbuya variko kumusha, ndigonyarara nokuda kwekuti sekuru pamwe vanondiendesa kunonakidza, kana kuti vane mari yavanopota vachindipa. Ndaa ndikazviona zvichiitika, ndinonyarara sendisina chandiri kuona. Ndo zvimwe zvezvinhu zvatiri kusangana nazvo, Mai. Mashoko makukutu, asi ari kutaura zvinobata, zvinosiririsa, zvinorwadza. Vadikani, isusu kurudziro iri pano ndeyeupenyu. Kana muchiziva chokwadi, musarege vanhu vachipinda muna ndaisireva nekuti munopiwa mari. Hongu, ichokwadi, kunyange vakuru vanozviita, kunyange vadiki vanozviita, asi ukama ukama. Kani vamuchazondida vambotaura panapa kuti gavi rakanaka rinobva kumasvuuriro. Kumusha kwenyu vabereki vako vakakudzidzisa kuti kudini? Ndiro gavi rakanakaka. Kana uri benzi, kumba kwenyu kwamunobva kuchinyepwa, isu tiri kuti shanduko ngaitange newe. Baba wako naamai yako anogona kunge vari mapenzi, asi iwewe chiunza rujeko mumhuri. Toita sei nenyaya yekupfimbana iyi? Ya, ndichidaira. Hangu panyaya yekuti mazuva ano nyaya yeintaneti kana kuti nyaya yetelevhizheni iri kukanganisa vanhu mafungiro, yakuita kuti tikanganwe kuti isu timbori vanaani, chivanhu chedu chinoti kudii. Ndinoona kuti kazhinji dzimwe dzenguva, maichisamba, kuvana vechidiki ipeer pressure. Unoita sekunge uri kusara kana usingaite zvinoita vamwe, kuti a muchiri kutomboita zvekuti munoswera muchizoti mozoonana, ndopamuchataura kwainge wani kune WhatsApp wani. Ndo zvakonzeresa kuti kuve nezvinhu zvakafanana nemanude pics anotorana nevanhu vachisenderana via social media, nenyaya yekuti tinoda kutora zvinhu zvisiri zvedu, tida kuzviita zvedu, nenyaya yekuti handidi kusara. Ko vamwe vangu vari kuzviita wani, hazvina wazvakauraya, ko ini ndoregererei kuzviita kana zvichiita kuti Ndichida kukubvunza mubvunzo, ndino urombo nokupinda pakati pako. Ndinoziva kuti tiri kutarisa zvivhitivhiti, tiri kutarisa masaisai paintaneti ipapapa, asi kana mumwoyo mako zvisimo, ngazvigare zvisimo. Tiri kutaura kuti izvo zvino tiri pachivhitivhiti, tiri kupa dzidziso yakanaka kudai. Zvivhitivhiti, hongu, tingazvishore zvedu zvakawanda, asi ndinoona dzimwe nguva kuti vanotaura pamusoro pezviri kuuya. Ndinoona dzimwe nguva zvichinzi zvaakuuya izvi hazvidi vana vari pamakore ari pasi pe18 years. Zvaakuuya izvi hazvidi vanhu vanotya, nekuti pachauya kuurayana, pachauya zvakati. Vanotsanangura. Ko sei tisingateererewo izvozvo? Nyaya yeintaneti yawataura iyi, chokwadi, munhu wausiri kuona, hakusi kupusa here nailisa? Munhu wausiri kuziva, vakawanda ari kupedzisira achidanana nomumwe mukadzi waasingazivi, kana nemunhu asiririye, achingotaurwa kunzi ndini ndiri kukuda, uya, kubva waperera kumunhu wausina kumboona. Chigoritoto, kudanana nemhepo, maitwa sei? Ah, ndizvozvozvo maichisamba zvatiri kutaura kuti dzimwe dzenguva taakuvarayirwa vechidiki kuda kupinda muzvinhu, kuti ndiyo inonzi globalization yacho, ndiko kunonzi kusangana kwevanhu vari kugara munyika dzakasiyana-siyana. Ko ndinotadza neiko kudanana nemunhu paFacebook kana vari kuAmerica vachizviita? Asi dzimwe dzenguva vatiri kusangana navo paFacebook matsotsi, vari kutoenda ipapo kuti vanyatsoona kuti vaya vekapusa, vaya vanofungidzira kuti America iri kuZimbabwe, vari papi. Ndo patinotorerwa advantage nevakomana vakati ngwarei, vanoziva kuti wakaona munhu asvika panzvimbo yakadai, so asvika pakupererwa, akufunga kuti pamwe ndakaita izvi zvinogona kundibatsira. Saka dzimwe dzenguva vechidiki kumhanya-mhanya, kuda kukurumidza kusvika, kusatora nguva yedu tichiita zvinhu nemazvo. Kukurumidza kumedza, kutsenga uchada. Mashoko makukutu chaizvo auri kutaura iyoyo echenjedzo. Adikani, iyo chenjedzo yamuri kupiwa kuti musikana wechidiki ari kutaura kuti dzimwe nguva kana waakunotsvagawo varume pamasaisai paya, ivo vanotanga vafunga pamwe pfungwa dzausina, kuti uyu wapererwa, uyu wazodai herojira kufuka kana kuwaridza. Nomboya kwauri, Delight. Mazviita. Pakupfimbana apa. Tichiri pakupfimbana apa, regai nditi, maichisamba, nyaya yataurwa pana yakanaka. Hanzi, "Kotozodii kana ndichinge ndanyeperwa kunzi ndaendeswa kuimba yemudurikidzwa isiri yangu?" Pane shoko rinoti mukadzi kana murume akanaka anobva kuna Mwari. Izvo zvinoda kuteurirwa, wazvinamatira, Mwari haakurasi. Handina kukanganwa zvimwe zvitendero, maichisamba. Kuna vanoti kuna Allah, pira kuna Allah, vane mudzimu, udza mudzimu yako murimo waunoda. Tichienderera mberi, maichisamba, tiri kuti pari kunzi hanzi tinoda kuti tidzidzane. Mukudzidzana ndo mukupedza nguva. Ndiri kuti vanoda kudzidza rudo, tine zvirongwa zvakaita sezvino. Nzwisisa kwazviri kuenda nazvo. Handisati ndamboona munhu, maisamba, anodzidzira kudya sadza. Ringatodzidzire kubikwa, asi kwete kudyiwa. Ndo nyaya yatinayo pana maichisamba. Tine madzimai akawanda vaane mabhizimusi nekuda kwekuti pakudzidza ipapo wobva wavharwa kumeso, watorerwa mari, munhu atenga bhizimusi, watorerwa mari, munhu atenga motikari, watorerwa mari, munhu asumudzira upenyu hwako. Iwe wasara wakamira uri pakwega nenyaya yekuti watendera kuti hanzi ndinoda kudzidza. Izvo zvatiri kutaura kudzidza, ngatidzidze Saka panguva ineyi. paDelight tiri kutaura kuti madzimai ava kana kuti vanasikana ava vanenge vachiita ukopokopo, Ndizvozvo, vachidya Maitsa. mari yevanhu, vachizvisumudza upenyu hwavo, imi muri kudyiwa, musara makangoti fototo. Hakuna tsime risina chura, mai Chisamba. Hakuna vasina kuipa, uipi hurimo muvanhu, asi tiri kuti pane humwe hwekuti tagamuchira upenzi neuzukuru hwacho, mai Chisamba, ndo hwatiri kuramba. Regai ndiswinye swinye tichiendera mberi chiti ipapo wana neipapo, mai Chisamba, nenyaya yekuti hauteereri zvakanaka, uri busy pakutarisa musvuu wamuchazondida. Ndichakudza kuti kwandiri kuenda tine barika, asi iwe wada musvuu, uchauya kubarika rozokurwadza kana uchingoya. Nzwisa kuti kwatiri kuenda ndekupi, kunoitwa nezvei, wandidii. Ukaona musikana kana mukomana kuti madiri acho andikuita handigone kutsanangura, itsotsi. Tsanangura zvaunondidira. Kana da kunondirimisa mumunda, ndozviziva sei, Mai Chisamba? Gari tienderere mberi, Mai Chisamba, tichiti tambotaura madzinde 5. Taakuchitaura maruva emadzinde aya, Mai Chisamba. Tiri kutanga patiri kuti chivanhu chatinotenda machiri chinokosha, Mai Chisamba, nekuti kwamuchazonde takataura kunzi sadza rinodyiwa nezvibhakera, zvinhu zvinoparadza wanano. Neizvozvo, Mai Chisamba, kuti gavire kumusha kwedu rakanzi tinodya tishandisa kumberi kwemaoko. Touya pechipiri, Mai Chisamba, chanyanyonetsa vadiwa wee. Kana uchinge wada munhu, iwe wadiwawo, munyaya yenyu yekutanga, endai munoongororwa ropa kuti ropa rako harina tsombori dzakawanda here, harina matohwe akawanda here. Musazonetsane, Mai Chisamba, nekuti pakusvika ropa ramuchazondida rine munyu wakawanda, vamwe vari kuzviuraya. Tiri kutoti Ndizvozvo, ndizvozvo. Ndinoda kuti uzoenderera mberi tadzoka muchikamu chinotevera. Asumudza nyaya yakanaka yeropa yekunoongororwa. Vazhinji vari kungofirwa nevana, hanzi tiri kuroyiwa, tiri kuroyiwa. Muri kuroyerwa vana, mambonoongororwa here? Endai munotarisa, munotariswa, muonekwe kuti utano hwenyu hwakamira sei. Ngatisangane muchikamu chinotevera.